Right, pane zvinhu 3 right now zvakafesana Mnangagwa. Pane zvinhu 3 pakatoipa right now. So first of all, Mnangagwa wakapinza bhiri rake. Apinza bhiri rake ane 3 maforces akadena. Right, first of all, makatoona pakasubmitwa document nema retired army generals. Second thing is the biggest force manje kuti maforces akabatana manje maforces ari 3 ndo paakuhla manje. So musoro wenyoka in this whole thing is alright. Tisati tasvika kumusoro the real one and problem yechi2 yanayo is now the opposition yakubatana under a Constitutional Defenders Forum CDF. Opposition yakubatana. Right, tozochisvika pamusoro wenyaya wose uri pazvinhu izvi anova ian Chiwenga. Right. Murezba mufana unyazokunzwisisa this video because it explains everything that is happening in the political arena right now. Right. So pakabudikira vana Geza paya muri Zimbabwe. Pakabudikira comrade Geza ndobva ati maZimbabweans ngatigwisei Mnangagwa ari kudai so ari kuita corruption, aita state capture, ari kuda kusvika muna 2030, ari kuda kudidi handiti. Dzanga dziri nyaya dzedze. Opposition yanga isina much stake in that game. Vanga vakatyoka, vanga vakatoparadzana, vanachamisa vanga vakazorora, vanachiva vakati vanhu veZANU-PF vauya vakuda kutanga kutipinza munyaya dzavo dzatisingakwani tozvikwanirepi. Itogeza kana wanyimwa madhiri uri woga, isusu wakuda kutipinza kuti wanyimwa madhiri iwo isu tokwana papi. Ndo sentiment yaiva like nevanhu even like the povo yeZimbabwe vachitarisa Chiwenga vachiti Chiwenga muri timu rimwe mani naMnangagwa, because at that point tatisati takufeel threatened. The Zimbabwean people didn't think kuti Mnangagwa will pull zimove rakaita seroro handiti. So now that the opposition is now have got now something to lose kuti wangu zvizvi zvakuitika izvi nyika yakutobiwa katakatarisa takutozoextendeka mamavhotsi ka vanhu vakutozotorerwa right, ordinary Zimbabweans akutozotorerwa right yekuvhota ka. And uri understand that part. Once you understand that part ndopaona ndosanga understand kuti iko zvino izvi it's a new whole problem because maforces ari 3 ava nema-stakes in the game and ma-stakes ose ari kubva pa amendment bill number 3 because amendment bill number 3 riri kubira everybody something. Riri kubira maZimbabweans ari kurarama muzvara nhasi the right to choose, the right to vote for their president. Robira magenerations anotevera the right to vote because once takrosesiwa line rokuti tatoregwa right to vote for our president, then achazvidzosa ndiani because it would just take the parliament to bring that right back, and who in the parliament will bring that right back to the people? Who will fight in the parliament for the ordinary people? No one. So it will be very, very hard for that to ever happen. So now the people are getting involved in the debate. They are getting involved in the issues. They want to stop this thing. And then the greater, which the people, though vakabatana ne yakutoto opposition, because opposition is good at mobilizing the ordinary people. And so now musoro wenyaya anova Chiwenga, because Chiwenga is like the one actually who have to make the whole thing become heavyweight. So tinotarisa side remagenerals ratataura kuti magenerals abuda, because once one general chero kwakuchinzi general muchena vakanyora leta yaya vari 1, but because kuna general ari kufunga sezviyazviya ufanira kuziva kuti pane mamwe hobho ari kufunga saizvozvozvo chero vasina kuitaura zvavo, but they feel and they are putting their weight and their support behind that general. Kana general uya abuda achitaura pfungwa dzake akainsultwa, they also feel insulted. So now general uyu, remember ane macomrade, remember ane ma-ex-combatants etc vose vanhu vekuti they are big, they are the deep state, they are those people who are in control. Once vangobatana whoever they support they are no win. And in this case now Chiwenga, it's his time because wava ne vanhu zvati
he can now speak to Chamisa, or he can say something against this amendment or whatever, and force, not force, but to suggest that panofanira kuitwa referendum, and you get the backing from what? From the whole community yana Chamisa, yana BIT, nema Constitution Defenders Forum. And after he gets that support, you also get the support from this other force, Rema retired commanders, serving commanders, asingabvumirani ne-2030. Maybe pane vanobvumirana ne-2030 vanenge varipo, but it's not like hativabvumiri kuti vabvumirane. Kana vachiona zviri bho maonero avo, asi tozati kune vanoona zvisiri bho, anovawo futi maonero avo anofanira kunzwika papolitika warema. So now all these forces, 3 is Mnangagwa nightmare. This is Mnangagwa faction's nightmare. Ndo zvavaivhunduka kuti ukaona zvinhu izvi zvitatu zvikaita kuti now Chiwenga wava nevanhu vava ne something in this game, vava ne something to benefit or to lose, so they are involved. And vana Chamisa now, they also stand up, now they are involved. Then Chiwenga and then my generals, they are also involved. Then Chiwenga, all you have to do now is to just stand up and say something, and that something will have weight, because they know all these guys are there to back whatever Chiwenga is saying. In fact, it's just one voice right now. It's not like ideology. It's just like, let's just defend our democracy. Let's just defend one man, one vote. So muri kuzvinzwira murezima pakaipa regai tione kuti nguva dzichifamba, what will change, what will happen, and then chikupai ma-updates. The Mutapa Times ndopamuri. Make sure you stay tuned, you stay subscribed. Thank you for watching.